vadikani imimi munogona nekuti nguva nemisi munotisarudza kuti titandadzane tiri muchirongwa Mike Samba Show. Muchirongwa umu pachikuva chemhemberero tinopemberera vanogona, ndosaka muchinzwa nguva nemisi tichitaura kuti kugona hakuna zera. Munomboona paine tuvana, munoona paine vanodonzva, munoona vane mazera vari pakati nekuti vanogona. Zvikuru sei vana vedu veZimbabwe, nekuti tinogara tichichema kuti aiwaka Zimbabwe inazvo, tinotori zvakakwana izvozvi. Saka nhasi tine muenzi, asi mwana womuno muZimbabwe muchazonzwa kuti anozvisuma sei kwatiri. Asi hatigona kupinda muchikamu chino tisina kutenda vakotsveri vedu vedandemutande. Dandemutande ndiyo inotipa masaisai ekuti tigone kukurukura nepasi rose nedandemutande. Vadiwa vatariri nevateereri, zvinoendeka. Mike Samba Show is powered by Dandemutande. Regai nditange nokukwazisa munin'ina wangu ari pano. Wakadii hako? Ndiripo hangu kana makadii. Aiwa, ndinofara zvangu. Ndiri kuda kuti uzvisume kunyika kuti unonzani, unoitei, unobata sei. Nokuti kazhinji kacho tinoziva kuti pamwe tinenge tine mazita edu chaiwo ekuberekwa nawo, togoita mazita ebasa, togoita ndinoda kuti uzvisume, uzvitsanangure. Mazvita enyu mufunge ndinonzwa ndichitenda zvakanyanyisa kuti mandipo mukana wekuti ndisvikewo pano padandemutande pachikuva chemhemberero. Munoziva ndida kuti nditi ini ndinoitwa Melody Magengezha rekuzvarwa naro. Repakati vachinditi fungisai, munoziva taipiwa masita epakati ka. Saka ndonzi Melody fungisai Magengezha. Ndakaroorwa kwaMurewa, asi ndakazvarirwa kuMondoro kwaBima. Saka senimi yekuti Magengezha iyi ndoye kumurume kwandakaroorwa. Ndizvozvo ndoka handiti kana taroorwa tinenge tatora mazita iwaya ivarume. Ndizvozvo Dr. Chisamba. Asi ndine vana vairi, vasikana. Mukuru wangu ane 34 years, muduku wacho ane makore 25. Ndizvozvo 25. Ndizvozvo. Aiwa, ndinogara kuAustralia, kuMelbourne. Asi ndakabva munomu munyika kuno kumusha muna 2003. Kare. Asi tinokutendai nokuramba muchidzokera kumusha. Tinokutendai nokurangarira kumusha. Hapana zvinhu zvinofadza sekuti kana munhu auya kumusha ouya achiona vanhu vekumusha. Tinokuchingamidzai zvikuru. Ndakamirira mhuri yese yeZimbabwe. Asi ongororo netsvakiridzo iri kuratidza kuti iwewe uri mubasa, une zvaunoita, une basa raunoshanda, asi une basa zvakare raunoita semwana weZimbabwe. Tiudze kuti unoitei kuAustralia? Mazvita. Ini ndinoshanda basa rangu rekushanda, zita rangu rekuzikanwa ndichishanda basa rangu Dr. Chisamba, ndinonzi mbuya varafi. Ndinoshanda inini ndiri makoti anotarisa vanhu vanorwara nepfungwa. Yatingati tikatora izwi rechirungu yemental illness. Yes. Ndo area yangu iyo, ndo nzvimbo yangu yandakanyanya kutsvagiridza ruzivo pamusoro pazvo. Ndikawedzera kudzidza pamusoro paizvozvo. Saka kubva ndakangoita mukufarira kushanda basa iri ndakanga ndasangana nevanhu verudzi rwekwedu tiriko kunze kwenyika uko, vachitambudzika zvakanyanyisa, ende uyezve mabatirwa avaiitwa nevamwe vasiri verudzi rwedu, vatorwa. Zvanga zvakatisiyanei Dr. Chisamba. Saka ndichibva ndanyanya kunzwa kuda kunyanya kushanda mazviri, ndichishanda ndichibatsira vanhu verudzi rwekwedu. Tinokutenda nekukukurudzira chaizvo kuti ramba uchiita basa iroro, nekuti kunyange kuno kumusha iyo tikaiti mental illness kuti vechidiki vari kutandadzana nesu vanyatsotinzwisisa, ainyatsonzwisisika. Inotoda vanhu kurakidzwa kuti aiwa, kana munhu achirwara nepfungwa achinzi ane mental illness, haana kunzi akufanana nemunhu uye anenge akapfeka zvinhu zvine tsvina achinhonga mapepa achiita sei. Kusangogadzikana kwepfungwa. Ini ndinogona kunge ndiinazvo,
iwe unogona kunge uinazvo. Saka ngatizvinzwisisei, tinokutendai nokupinda pabasa iroro. Ndakaona kuti une talk show yako, ndakambopindawo pairi ndikambokurukura uchiti mbuya vaRafi. Rafi ariko here kana kuti rinongori zita remadunhurirwa? Mazvita henyu. Rafi ariko. Musikana wangu mukuru ndiye ane muzukuru uyu, ndiye ane mwana wake akatumidzwa kunzi Rafi, Rafael. Saka inini ndichitanga chirongwa ndichibatsira vanhu, ndakangotanga ndichibatsira vanhu munharaunda aita matambudziko ake, kuti wadi kuenda kuna mai magengesha, wadi ende ndakaita mbuya ndine makore mashoma. Dr. Chisamba ndoda kudaro, asi ndakazvigamuchira nekuti kwedu uku waiona mukadzi mukuru atone makore makumi akawanda kana mana chaiwo pa40 kana takukwereta rurimi rwevamwe achiri kunzi Melody chakati. Saka inini mwana wangu paakapona muzukuru uyu, ndakazvitora ndikazvigamuchira nemufaro kuti ndava mbuya. Ndikatanga kutoti kune vese vaindidaidza, aiwa itii zvenyu mbuya vaRafi, itai zvenyu kuti mbuya vaTinashe, itai zvenyu kuti zvikanzi mwana mudiki akadai, ndikati hongu ndiri kuzvigamuchira. Saka kubva ipapo Dr. Chisamba handidi kunyepa, chiro maplatforms ataipinda pai patinotandara nevamwe, waiona vamwe vakanyoresa mafirst names avo, utoona ako mbuya vaRafi vakanyoresa kuti mbuya vaRafi. Ikabva yatoita kunge fashion kana takutaura nechirungu. Ari pana akungoti mbuya wangana, nevatandi ndisiri kuziva kuti vane vazukuru. Munhu wese akungoti ndiri mbuyawo kana nini ndiri mbuyawo. Saka zvakabatsira kuti ivo vanhu nharaunda yedu igamuchire kuti aiwa kana vana vedu vatoone vana ngatizvigamuchire kuti tisu katatowo mazeremende acho tiko kumadiaspora uko. Vadiwa vatariri nevatereri, zvinodadisa nekuti kana Mwari vakuropafadza zvekuti wave mbuya, Mwari vakuropafadza zvekuti wave mai, mufunge zvidadiso zvipo zvinobva kuna Mwari. Saka zvatiri kukurukura pano kuti vanonzi mbuya vaRafi, kana show yavo inonzi mbuya vaRafi show, isarudzo nekuti kana tiri vanhu vatema mufungika tinogona kunzi mai ngana, tinogona kunzi ambuya ngana, sekuru angana, zvese izvozvo tinozvikudza. Saka kana muri pambuya vaRafi show munobata ndima dzipi, nyaya dzipi? Ndoda kutenda tinobata nyaya dzakasiyana siyana, asi dzinenge dzakanyanya kurerekera kumadambudziko echirwere chepfungwa. Saka chirwere chepfungwa sezvamunoziva Dr. Chisamba zvamamuchataura, kazhinji vanhu vakangonzwa kuti chirwere chepfungwa anenge akutofungidzira vaya vatiri kuona vachinonga mabhii, ndo varezoregererwa kusvika kwekupedzisira. Saka isi takati regai titange chirongwa titaure nematambudziko anoita kana kuti anowanikwa kana kuti anokonzeresa kuti munhu azosvika kuya kwekunhonga sadza mumabhini. So tataura nezvazvo matambudziko iwayo anoonekwa sei, tinobatsirana sei. Saka pachirongwa tinouya tokurukura nhau idzodzo kuti tobatsirana sei tiriko kudiaspora, kuti tisazosvika paya kana kuti vana vedu vasazosvika paya. Mashoko akanaka muri kutaura ichenjedzo, muri kubatsira vanhu vakawanda, nekuti kunoku vadiwa vatariri nevatereri, munhu akangota sekunga akanganwa, sekunga akudini, sekunga asina kuita, munzi varoiwa, vari kupenga, vari kushushwa, vakanetswa, vakaita sei. Asi ungatiudze here zvimwe zvingave zvezvikonzero, nekuti vanhu vari kupedza kutsvaga kunzi regai timbonoshandirwa, regai timbonounzwa kuti zvazopinda sei mumba medu. Chirwere chinouya kumunhu wese here kana kuti chine vachinonanga? Chirwere ichi Dr. Chisamba, tikada kuti tikwerete rurimi, tinoti ito mental health, zvakafanana ne-physical health kana kuti utano hwedu hwepanyama. Saka munhu wese kana tichitaura nezveutano hwepfungwa, utano hwepfungwa tiri pamutsetse wakadai,
tikasatarisira, tikasagadzirisa zviri kunetsa mudzimba, zviri kunetsa munharaunda, zviri kunetsa kumabasa, zvanetsa kunyangwe pamuviri wangu, tikasazvigadzirisa nguva iripo, ndo zvinozokonzeresa manje chirwere chepfungwa. Mazviona sekuti kana tikada kutarisa sekuti kune depression, vamwe vanogona kuti hakuzviitisa, asi tikaona vana vanetsa kunyangwe nenyaya yemutoriro, madrugs akasiyana siyana, kana iwo mamarriages aya muwanano umo, vanhu vakasabatana zvakanaka vachichengetedza mitemo yewanano, izvozvo zvoga Maitsamba zvinogona kukonzeresa yatinoti pachirungu stress. Iyoyo munhu akasabatsirwa, vakasaenda kune vanhu vanoyananisa vanhu, vachigadzirisa vanhu kuti zvinhu zvigadziriswe, zvozokonzeresa munhu kuti anyanye kudzamisa pfungwa dzake, otozonzwa aikaka ane yatinoti blood pressure, high blood pressure. Zvese izvozvo zvikasagadziriswa, munotozoona kuti munhu uye pamwe pfungwa dziye akugara akukanganwa, akuita zvakati, akuita zvisirizvo, makutoona kuti aikaka maitiro akaisisa mazuva zvaaisiita mazuva ese sandizvo, pamwe kudya uchitodya zvakanyanyisa kudarika zvaaidya, pamwe pacho akutozvinyima kudya. Toona mumwe pamwe aonda kana kuti anyanya kusimba, isu tochiuya zvedona vamwe vasina ruzivo rwakakwana, maiwe mazuva ano muri kufarira chikafu chaizvo mbuya waRavi, mazuva ano mazoonda zvakanaka, muri kuenda kujimu, zvakanakisa izvo kwete. Munhu anyanya kudzamisa pfungwa, ari kudya asi hachasimba, pamwe ari kudyisa asi anyanya kusimba, zvichibva pachirwere icho. Mashoko makukutu echenjedzo adiwa tariri nevateereri atiri kupiwa nemukoti nemutauri zvakare, nekuti vane talk show yavo yakangoitawo seMaitsamba show asi iyo inonzi Mbuya waRavi, yakatarisana neutano hwepfungwa. Ishow yakakora, ishow yatinotarisirawo tese tese kuti tiwane dzidziso. Mataura zvakanaka chaizvo kuti ngatibatsiranei, hanzi zvakawanda zvatinofanira kucherechedza kusanduka kwemararamiro emunhu. Ngatitarisei kuti ko zvavakuita hasha vambenge vasina wani, ko zvavakudyisa, ko zvavasimba, mataura zvakawanda zvekuti dzimwe nguva kana pamwe tikashayikirwa nehama dzedu, kana kurwarirwa, kudumbirwa, kushaya wekuudza, wataura shoko rakanaka kuti ngatiendei kune vayananisi. Tikabereka shoko rechirungu counseling, mukanotaurwa nemi nenyanzvi, zvinogona kupodza dambudziko, zvinogona kukubatsirai. Saka imimi kana muchiita Mbuya waRavi show, ndeye vanhu vekuno kumusha chete here kana kuti munoita nevatorwa makasangana sei, kuti mugere kunyika dzevatorwa kune marudzi akasiyana siyana, saka munozvifambisa sei? Maitsamba ndinozama kuti tisanganise kuitira kuti tikwanisewo kubata vana vedu vaye variko kudiaspora. Saka tinotosanganisa kuti ivowo vatorwa vakwanisewo kutinzwisisa tiri munharaunda yavo. Saka ndinofarira kuti ndisanganise kuti tikwanise, ivo vakwanise kunyanyisa kuti ivo vakwanise kunzwisisa isu tiri munyika yavo. Aiwa, ndizvozvo isusu tinenge tichingotarisa tichiti havo nekuti ikoko vanenge vachisumudza mureza weZimbabwe, vanenge vachitaura nezverupawo rwavo, kunzi muZimbabwean uyu ane show yake kuAustralia, ndosaka tichiti Zimbabwe inazvo. Nhasi Mbuya waRavi Melody ari pachikuva chemhemberero, tiri kumupemberera takamirira nyika yedu kuti ramba wakadaro, famba chisikana, famba uchiita basa rako iroro. Wataura zvakare nenyaya yemadrugs, nyika yese ine dambudziko nenyaya yemadrugs. Unoda kuti kudii pakuyamura nyika nenyaya yemadrugs? Mazvita Maitsamba, nhau inondibata moyo wangu zvakanyanya, nekuti ukatarisa nyaya yemadrugs, hatingataure nyaya yemadrugs tisina kutotaura nyaya yechirwere chepfungwa. Zvinhu zvinotopindana zvakatopfekana kudaro. Saka iriko, ende haizi nhau yemuno chete munyika medu, inhau iriko yatingati isusu global kana takukwereta chirungu, rurimi rwechirungu. Saka tiri kutokurudzira
kuti ine kwatiri ikoko kunze kwenyika ngatibatanei, ngatiregai kusekana. Zvinogona kuwanikwa chero nemwana waani nani. Hazvina rudzi, hazvina kuti wakadzidza sei, hazvina kuti unopfeka papi, une basa rakaita sei. Vana vari kupinda mumadrugs. Zviri kukonzeresa Maichisamba zvakawanda. Zviri kukonzeresa kuti vana vadaro, asi zviriko kwedu uku tiri kutoshanda navo vana vabatwa nazvo zvemadrugs. Ende uyezve havasisiri vana voga, kana nevabereki vari kupindavo mazviri. Nyaya inosuwisa zvikuru Melody, inyaya inorwadza, inyaya inosuwisa. Saka isusu tiri kuti sekurudziro yatiri kupiwa panapa kuti ngatibatsiranei, ngatikurukurei, ngatiudzei nyika kuti zvinizvi pada zvinongokunakira panguva diki diki, asi zvine rufu, zvine urwere, zvinopedzesera zvaenda kwausingade. Mubvunzo wangu wandisingaregedze kubvunza vanhu nguva dzese ndeye chinhu chihombe chakapinda mukati menyika yese pasi rose, nekuti nyika yese yakunge dunhu rimwe chete. Pane chinhu chinenge banga riya munondo unocheka nemativi maviri yatingati pachirungu sword. Social media munoiona sei? Nekuti ine divi rayakanakira, ine divi rayakaipira. Mungati kudii? Social media yakanaka kana tichiishandisa mune zvakanaka, Maichisamba, Dr. Chisamba. Asi uyezve ikasamonitwa, ikasashandiswa mugwara rakanaka, inogona kutotikanganisa senharaunda. Ngaiitwe kunyange sotonguti kuvana. Unoona inini handifarire tinogara tichizvitaura. Unoona mwana ane makore 10 years, gumire makore achitengerwa cellphone. Handizivi kuti chinangwa chedu chinenge chiri chei sana mai. Hongu pamwe toda kuti mwana tizive kuti ari apa, ari kuitei. Asi ngatichiisai zvinofanirwa kunzi zviiswe imomo kuti tikwanise kumonita, kuti kutarisa, kuongorora kuti zvii zviri kuitwa nemwana pasocial media apa. Ini social media ine zera. Tinofanirwa kutopa muganhu kana kuti limit. Whether kuti isu vanhu vakuru vacho, nekuti chinyangwe isu vanhu vakuru tiri kuishandisa mune zvakaipa pane dzimweni dzenguva. Takunoyanika nhamo dzedu pasocial media. Kana ndine wandoda kutuka, ndakunotoisa patinoti yaye mastatus, unoona wakatonyorwa ipapo. Saka yakaipa social media, asi yakanaka tikaishandisa mune zvakanaka. Tinogona kutobatsira nharaunda. Ndosaka katiri pano isocial media kai tiri kuishandisa mune zvakanaka. Saka ngatizivei pekuishandisira, zvatiri kuishandisira, nevatiri kuishandisira vacho. Mashoko makukutu vadiwa vatari nevatereri, mashoko echenjedzo ari kubva kune mukoti, ari kubva kuna talk show host wedu wekuAustralia, mwana wekuno kuZimbabwe. Ari kuti kana tiri pasocial media ngatizive zvataenderapo, ngatiishandisei zvakanaka. Hongu, regai tiwedzere zvakare kuti regai kurererwa vana naizvozvi mafoni izvi zvimagadgets izvi. Musarererwe nevatorai nzvimbo yenyu sevatariri vevana, torai nzvimbo yenyu sevabereki vevana, nekuti nguva inoenda mwana ipapapa inofanira kutariswa kuti aenda panguva yakadini, kwete kuti mwana anoita maawa nemaawa kudzamara azokotsira aripo. Asi sinoramba chingoti gashirai dzidziso, nekuti inotibatsira. Reka nditori mukana uno kukutenda. Mwari vakuropafadze mubasa rako. Uri kuita basa rakanaka mbuya Rafi. Ndinovimba kuti show yako icharamba ichingoenda mberi, nekuti pfungwa yako haisi pfungwa yako wega. Ukaona waita zvinhu zvinoyamura vanhu, zvinokurudzira nyika yako, musika vanhu varipo. Saka ukamboita zvinhu zvako nekamunamato, ukaita zvinhu zvako nekamunamato. Vadikani ndofunga mafadzwa chaizvo muchiona mwana wedu weZimbabwe mazano vari kuno kumushandisi kuAustralia. Ndiri kuno chaiko kwatiri kudya nyevhe nemuboora nekuti kuri kunaya nditika. Asi munoziva kuti hatigone kupedza chikamu chino tisina kutenda vedande mutande. Iva vatipa masaisai ekuti tigone kutandadzana. Munongozviziva kuti nedande mutande zvinoendeka, zvatoendeka kaizvi. Maisamba Show is powered by dande mutande. Kuzvakadi kusangana zvakare vadiwa vatariri nevatereri. Sondro rinouya pane imwe nhapitapi. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.